Mambo wangu naichanganye, musha wese unochema, nyaya zato wanda, aipano ane yake, ndichari mwaneko, sundera mambo rakapera, ndichari mwaneko, sundera mambo rakapera. Wakazotanga rini mtu hakuda kuvaka asi uchiona zvavaitirwa nasekuru vako hauna kuzoona seumbavha here. Inini ndiri kuti wakadi kutora mari yawaida kuvakisa wakambobhadhara pasitendi. Handiti mari yako ndinopeshoka sei wamirira kuti muzukuru wako auye kuzomangara kwandiri? Came known to you kuti muzukuru wako abata kwadhizha iwe wakamupa nzvimbo kwavhera, sandizvo here? Wakadii kumudzorera mari yake? zvandakaita ishe handati murume wacho akauya kwandiri zvikanzi sekuru zvataona kwadhisha mune motikari ndau ndine motikari 4 zvikanzi sekuru chindipai gofu. Ndikati gofu yangu ikuita 1000 sekuru zvino zvaipita 1000 sezvo makatipa 500 chitopa $500. Chinzwa onzweka, ndo fraud yandiri kureva iyo. Iwewe vanhu vakauya vari vairi, waizoenda indiwe neagreement yegolf nemunhu mumwe chete sei? murume auya kumba ndati waizoenda indiwe neagreement nemunhu mumwe chete sei? Wakadii kuti muzukuru ona nyaya itakadzitamba mukadzi wako aripo ari kuzonzwisisa here? Ngaauye tibva tangochenurana pano. notendeshwa ipapo ndakamudaro ndikati muri vaviri makwai muri vaviri gofu iri kwei munotopa 500 ipapo nguva iyo aiwa waitaurira uyo kwawe kuti munotopa 500 ka nofunga vakanotaurira uri kufungidzira? kuti muzukuru akasi ndati uri kufungidzira iwewe. Wakadii kuti hatigone kuconcluda deal apa mukadzi wako asipo sekuya kwamakaita pakutanga? ndakazviita ishe Uyu ndobva auya uyu akazoya ari wega uyu auya ari wega taatopedza nofunga makore 2 aizvi gofu ndakaichengeta zvikanzi sekuru zvemotikari nandidi ndidzorerei mari yangu. right, mira kwaita makore 2 2012 2013 handiti wakadii kuwadzorera mari yangu? ndakati chechuya muri vaviri titaurirane nekuti murume wako akataura nezvegofu iwewe wekuti ndichikudzorera mari yako ndokata akana uya adzokera wakazoeve kanzuro vakupega aiwa kane zvekupegwa nekanzuro imwe nyaya handisida kuinzwa iyoyo. Wadii kuti iwe pawamira uchipika iwewe wati mambo vanhu ava vari vairi mudhiri iri kuti nditaure neuyu ari ega nhasi uno handisi kukwanisa. ndakazviita ishoma hauna kumbozviita pano? hauna zvandakaita ndiri kureva nhasi kwete gore rakapera, ndiri kureva nhasi. ndorera ishoma kutaura kunomboti ndetsei pamwe ndakanganisa ishe pakutaura ipapo asi ishe ndichikumbira ndakataura norume chena mutoa kuti kukadzi wako muve muri pamwe chete titaurirane ndibva zvaita se havana kuuya pamwe chete vasina kuuya pamwe chete 2017 muzukuru auya zvikati naye sekuru zvakada ndouya nemunhu mumutengeseri ndikati kwete kazvipangu ndakakupaiwo muzinga izvozvo handimbozviteerera izvozvo nekuti ndamubvunza kuti mhosva yeuyu ndei, akati ndiri kuda mari yangu ngaandipe. totendeshwa muzukuru akauya nabhaya zvikanzi uri bhaya ndikati muzukuru ndati inini izvozvo handimbozviteerera izvozvo. Ndati uyu ari kuda mari yake, ndo pane nyaya. mari yake ishe wangu akazoya muna December ndakamuti inini mapepa emuzukuru mari yangu iri kupinda ndakumratidza bepa epost office uri kuda kumpara TJS dollars here? Ndati uda kumpara TJS dollars here? Uyu ari kuda ma-US aakakupa? ma-US akandipa nguva iyoyo ainge ari 1 to 1 zvakanga ari 1 to 1 ake muzukuru chiuya
musi wa 5 December ndikupe mari yako. Ko iwewe wakadii kuenda kunomupa mari yake on 1-to-1? Inguva iyo ndakanga ndisati ndawana mari. Kuzvino kana uri kuti uya ndikupe iwe usina mari waida kumupa chii? Pavakauya ndasina kuvadaidza pakachikukuru. Aiwa ndiwe ndiri kutaura zvauri kutaura iwewe. Wati iwewe ndakati muzukuru chiuya ndikupe mari yako, hauna kudaro? Kondo zvandiri kuti pawaona asina kuuya wakadii kuenda kunomupa mari yake chiri 1-to-1? Zvatakaita ishe muna December gore rapera auya ndikati muzukuru ndine mari yangu irikupinda kunasa yakapinda ndakasabhuita zvese ndakanzi ndotora mari musi wa 1 December. Wakadii kutengesa imwe gorofu wakamupa mari yake? Handina kunge ndafunga izvozvo, ndakuteba mari yangu yepensheni. Ndikati muzukuru chiuya musi wa 5 December. Akauya musi wa 5 December muzukuru, mari yangu yakanga isina kupinda paDecember irogona. Nhasi date ndiani? Ndokuchiti ndati nhasi date ndiani? nhasi March, asi mari yakazopinda. Wakadii kunomupa ichiri 1-to-1? Ndo pandakaona auya musi wa 5 muzukuru akauya. Ndikati muzukuru mari iri muna December. Ndikati muzukuru mari haisati yapinda, ndikapushe nasa kuti ibhadhare mari. Ndati wakadii kutengesa gorofu nasa zvayanga isati yapinza mari? Gorofu handina kufunga pfungwa dzekutengesa ishe wangu nekuti ndakati pamwe murume nemukadzi semunhu akatakura motokari angona vakauya pamwe chete tinotaurirana. Iwe shamari, iwe uri tsotsi iwewe uri tsotsi. Amai avo pavataura vati waitengesa mastands, wakati ungotengesa stand wanongova pa 500 tosara nebalance. Ndichipindura ndakutengesa mastand asi kuti pamunda semusikura kwaya nandina kana nhasisedi yangu kuti ndakatengesa ishe wangu handina kuitengesa iripo yakamira yakadaro istendi iyoyo. Handizive pfungwa dzangu kuti ndakatengesa stendi iyo, handina kuzombotengesa ndava ndamupa nechido semuzukuru wangu. Nazvino iripo ishe wangu. Uchiri kuda here kumupa stendi iyoyo? Dada yakanga andipa mari yangu. Ndatipindura ndati uchiri kuda here kumupa stendi iyoyo? Akazouya ndakamupa mari ishe, ndakamupa 10 saka kunga kuna chinhu kuva ndamupa 10 ndakusubtracta mari yangu ndikasira 490 uya wotora. Saka pa 490 akuti chura utore mari, saka iye zvinezvi mari yakabva kuda muna February handina kuzombata, ndakazonda samuni radisa ndasvika. Chipindura mubvunzo wangu. Ndati inini uchiri kumuda here, uchiri kuda here kumupa stendi iyoyo zvausati waitengesa? Right, iyoyo stendi iyoyo wakuisarenda kuna mambo. Inini ndakumupa uyu on your condition. Condition yako ndeyekuti kuti totendesha ini zvandakaita zeta pastendi paakauya achiti chindidzorere mari ini ndine vana zvakaita mari yako ndikudzorera stendi yangu ndakafamba nayo. Saka mari yake ndakamupa $10 yake yatakamutodzwa kuti hauna chekudya. iwe chavana isa munhu wisimbo. Mai matsotsi agirane ndakusungira fraud iwewe, ndakunokusarenda kumapurisa. Wazvinzwa? Zvese zvaunga uchitaura ndazvibata. Uyu ari kurekodha uyu ndo statement yandichanopa kumapurisa nekuti vanoda statement yangu nemuono wandaita kwauri uri mbavha. Uri kuzvinzwa? Nekuti surely haugone kuti from September 2011 wotadza kudzorera mukadzi uyu mari yake. Woti iwewe stendi iripo. Terera. Woti iwewe stendi iripo. And hauna chikonzero chinoita kuti unyime muzukuru wako.
uzonditaurira iwe kuti wakapa vana vako wanga waida kunditi kuti pasati pavako zvandakaita shoko ndikukumbirawo chigara muzukuru wangu ishe ndichikukumbira chigara apa ndakukumbira ndati chigara apa ndinotenda ishe ndisandagara ndati chigara apa right chigumbu sumuka basa rawanga wachindituma kuti ndiite rekuti upiwe mari yako handigone kuripedzisa nhasi. Takumboti dare rinoenderana neunhu hweuyu rimbomuongorora vakanga vaona kuti pane umbavha huripo vachamuita kuti ateedzere zvinoitwa nembavha, asi hazvireve kuti iwewe mari yako haudzorerwe. Tinokupa gwaro raunoenda naro kucivil court rekuti vamumanikidze uyu kuti akupe mari yako nenguva yaunenge uchida. Vane masimba ekuti kana zvaainazvo vanogona kuzvitengesa kuti mari yako uiwane. Ungave nechekutaura? Pamusoro tinotenda nekubata kwenyu zvimwe zvataurwa nasekuru vangu zvokuti murume wangu akazoya achiti motikari chiti ini ndakazviramba nekuti kubhadhara kwese kwandakaita mari murume wangu takanga tisingafundekeso kubhadhara mari. Ndo umbavha hwandaona paari kaiye. Pane chimwe futi? Alright. Zvandakuda kuti ndiite wondimirira kuti tipedze matara anhasi. Tinozoenda kudema kupolisi. Naivo sekuru vako ivava tinovaisa mumaoko emapurisa. Iwe ndiwe uchange uri complainant. Mimi as a presiding officer of this court, I will submit my statement. Unokwanisa kuti usaina apo kuti ndopata nyaya yedu wogara zvako munharaunda. Ndakarima munda wangu ukadyiwa nemombe, mombe dzacho ndedzamambo. Mambo wangu naichangane, musha wese unochema, nyaya dzacho dzatowanda. Ari pano ane yake ndicharipwa neko, sundera mambo rakapera, ndicharipwa neko. Tadzidza chidzidzo chekuti munhu haufanira kuita chikuru, unofanira kuvimbika pane zvose zvaunoita. dai zvekuti pasi mari yake yanga iri kubuda muna December, dai akauya hake toti December January handiti yakazobuda kutanga kwaFebruary. Pamwe dai takabatana pafoni kana dzinongondipupurira ndakabva ndangotora mari ndobva ndaisa parutivi ndikati kana muzukuru achinge auya sezvakati auda mari yake ndakamupa 10 zepasara 490 munotora mari mumudi mumupa pamwe ndinenge ndisipo.